about your favorite loaf, Bakers in Bread. And don't forget, better taste, more value. But for now, introducing a young lady who has traveled around the world and, of course, as Ndorisa said, is known for her special art with the guitar. Her name is Tariro Negitari. Fanane, karakarari kare, zinuza shandu kawani, zamunona kudai, mandara ya mamai, zinuza shandu kachisi, gaperi chinoshu, ramzeri watobu, ramjeri zinoto shamisa, musa zofunga pamaka, tisi aisheva, Tirira izutaya mutwa mazuba afanane mazuba afanane chinyarara kakuchema shungurudzwa nenema pfungwa dzavhurika idzi wanetane kutambura zvingoti zvinodhura zvinhu zvapanduka musakanganwa vataka danganwa istika poneswa he said this too shall pass chishingirira uchita risira can guarantee this pain will not last mazuva Zvinozichanaka tichakanganwa namo Mwari vadzorera takomborerwa mazuva afanane mazuva afanane Time waits for no man, saka iwe wona kuti wakarongeka. Time waits for nobody, saka usaite zvinoshoreka. Nguva yacho kaninde kuenda mberi, nguva yacho kaninde kufamba nebhora veduwe, nguva yacho kaninde kuenda mberi, nguva yacho kaninde kufamba nebhora veduwe. Chitima chiri kufamba iwe, chitima chiri kufamba iwe, chitima chiri kufamba iwe, chitima chiri kufamba. Tell me what's your plan, itakunge munhu wakarongeka. Time waits for nobody, saka usaite zvinoshoreka. Nguva yacho kaninde kuenda mberi, nguva yacho kaninde kufamba nebhora veduwe, nguva yacho kaninde kuenda mberi.
chitima chiri kufamba iwe chitima chiri kufamba iwe chitima chiri kufamba chitima chiri kungofamba nguva iri kupera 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 chitima chiri kungofamba nguva